Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Munhu wese paanozvarawo mwana wake tarisiro inenge iri yekuti dai ramangwana revana vangu rawanawo pundutso, asi zvese izvi indangariro kuna baba vandigere pano navo vane dambudziko remwana wavo wechipiri akangotanga kusataura mushure mekunge abuda ropa rine furo mukanwa make. Iko zvino ava nemakore anokwana kuita 6 mwana asingatauri. Vanewo vamwe vana vavainavo ane 4 years neane 8 years, asi vanava havasi kunyatsoziva kuti vari kugara kupi nekuda kwekupesana kwavakaita nemudzimai wavo. Regai tinzwe kubva kuna baba kuti matambudziko ese avari kusangana navo ndezvipi zvavangade kubatsirwa nazvo. Baba makadi? Tipo makadiniwo? Nani kuri sei kumba? Kumba kuri nani? Maika. Tichienda baba ndazomatifonera mukati mune dambudziko remwana raminaro. Dambudziko rakatanga sei? Dambudziko rakatanga ane 1 year 9 months. Asi paanga ane 1 year 3 months akamboti taurei. Saka paakasvika 1 year 9 months akatanga kubuda ropa rine furo mumuromo. Saka kubva ipapo manje kusvikira izvozvi haatauri. Asi pamwe pandambofamba akambobatsirwa akangotaura zve2 weeks achingodzokera kumba ndobva atanga futi. Saka vari kundibatsira vari kuti izvi zvazvidi maprofita, zvinoda vanoita zvechivanhu zviyazvo. Saka inini wachona pari zvino mari ndiri kundinetsa kuwana kuti ndibatsirikane pamwana wangu. Ndo dambudziko randinaro. Kusanganisirawo neni chero ndikashandawo mari yangu handipuwi. Ndio ngingonzi pana akatora hembe yako uri mudiki. Saka kuti ndizive kuti ndiani akatora uyezve aida kuishandisa handizivi. Kutoda kutobatsirwawo kuti ndibvisiwe zvinhu zvakaita seizvozvo. Kuti kusanganisira nekuti chero pamabasa ndoita inini. Ndogona kushanda ndopedza basa, muridzi webasa anogona kupa vamwe ndishanda navo mari, ndikunyimwa mari. Saka handisi kuziva kuti zvofambawo sei, ndokondowana here vanondibatsirawo. Mari yenyakura sei? Ndiye mwana wekutanga here kana kuti? Uyu ndowechitu. Wokutanga wachona musikana anotaura, anoita zvese, hapana chaasingaiti. Uyu kouya uyu ndiye asingatauri. Wechi3 wachona ari right futi anotaura, hapana chaasingaiti. Dambudziko ringori pane uyu chete kwezi paakatanga kuhwara akatanga kuti zero start zvese, kufamba zvese nekutaura. Ndikafamba akakwanisa kufamba. Saka pandiomera izvozvi ndipo pakutaura apa. Pakutaura ndo pandiomerawo pamwana wangu mukomana wandinayo. Kusanganisirawo neniwo panapa ndiri. Kwezi vanhu vazhinji vanongotaura kwezi pane mhepo imwe yangu bako, asi bakwa iri yerudzi rwekwedu. Kusanganisira kuvabereki vakatibereka inini. Saka handiziviwo kuti kana pane anogonawo kuzvibudisawo pachena kana kuzvidzosera kwazvakabva, anodawo kundibatsira, handingaziviwo. Pakatanga mwana kuti dambudziko nadzo kuti gore aine 9, makaenda naye kuchipatara? Hongu, kuchipatara ndakaenda naye. Pandakaenda naye kuchipatara madhokotera akati haana chari kuona pamwana. Kwezi mutsipa wake anga kugara ari munhu anotarisa mudenga. Saka mutsipa wake wanga wakudai, vamwe vainyepa vachiti inhova inoita pamusoro pemwana. But yakabva yavhara. Kutaura kuya handisi kukuona kana kuri kuchekwa zviya zvepasi perurimi apo. Wakachekwa kateni kese achingochekwa. Saka iko zvino ndatoperehwawo kuti ndoramba ndingochekesa mwana pamwe anogona kusatozotaura, zvamuchacheka kana kutozomukanganisa. Tinoziva kuti vanocheka kandime vaya vanototaura kuti kana mazuva 2 kana 3 anenge akwanisa kutaura. Kubva paichekwa pese kusvika ka10 hapana here paimboedzeserawo kubuditsa mazwi? Ndingati pandingapedzisira havana kuita zvekucheka. Ava vaicheka vese ava hapana chenji yaiitika. Asi pandingapedzisira apa vakamisa mushonga muzasi merurimi. Ndobva vakwanisa kutaura 2 weeks. Ndobva adzokera kumusha, haana kuzotaura futi. Saka vanhu vari kutaura vari kuti mumusha menyu mune urombo here kusanganisira pamwana, handichazivi. Because inini hazvanzi yangu inonditeverawo. Munhu atori right muchimuona, asi anotasa akarashika njere. Saka ndotofungidzira pamwe ndo zvakada kusangana nemwana wangu. Handinawo ndati ndaziva kuti
chii chiri kukonzera pamwana handisi kutonyatsa kunzwisisa kana dziri sezitsanangudzo kumaprofita handanoita nadzo handanoita vanongotsanangura asi zvokukundisa kwacho kuti tibatsirikana pamwana hapana. Nezvomuchiti akataura paakaenda kumusha ndobva zvatanga futi kumusha kwenyu here kana kwamai vacho? Kumusha kwedu chaiko medu chaimo akambotaura paakaenda kumusha ini ndakatowasiyana handina mai vemwana uyu takasiyana nonga takasiyana 2022. Handizivi hangu ivo kusaidi kwavo but inini munhu wandikabata ane munhu ane chikomba mumba saka iye akangoenda ega asina kudzingwa ndisingazivi kuti vangava kutizawo nyaya yemwana here kana kuti kudii handizivewo hangu ipapo but paakazomira kutaura anga ari kumba kwedu isu kwandozvarwa ndokwanga ari because ndakatomusiyawo ndichienda kwandaimboshandira kumachina kukwekwe ndikatozobvako mari yangu isina kubudawo zvakanaka saka izvozvi zvininiwo handina kwandi kushanda zvaizvezvi ndingoriwo munhuwo. Tichitarisa ipapo pana amai inazvomuchiti vakazongosvika pakuenda mama ogara zvakanaka here yekubva mwana paatanga kuita dambudziko iri kana kuti zvechikomba zvakazouyawo hazvo but makanga matogara musachawirirana nekuda kwedambudziko? Kugara zvakanaka taigara zvakanaka papasina problem yanga iripo. Pamwe havo vaita magemu havo endisingaoni because hatizivi kuti pamwe vanga vabvirawo here kudhara handizivi hangu ipapo but uyu wachona handiko akatozozvarwa mumwe mumashure kweuyu haana kana problem yakaita namai ivavo hakuna mumwe ndingova ndakangoita vana va3 namai 1 uyu ega uyu ndiye anoita mudziko raanharo iroro rekusataura iroro ndisingazivi vamwe vanoti hanzi zvikaramba zvakadai zvinozomukanganisa kunzeve kudii handizoziviwo hangu kuti vanenge vachitaura kuti kudii kwezi ukatomudana kana kutomupa foni yangu chaiyo unogona kutoitambisa zvese kutoteerera mavhidhiyo kutoona asi kutaura kwachona hakusi kubuda zvakanaka ndokune problem. Zvamuchiti dambudziko kwamuri kufamba riri kubva kumusha kwenyu makadii kumboenda kunana baba kana vana bamukuru vana amai vana tete makanovaudza kuti tadii tambofamba zvichida hamukwanise imimi kuenda kunana amai zvichida kuenda kana kunana bamunini munovaudza kuti kwandiri kufamba nedambudziko remwana tadii tambobatsirana zvichida munogona kunowana rubatsiro kubva kuvanhu vakaita seveukama ivavo? Aichokwadi isusu mufamily medu makamira makadai so mbuya vangu vanga vana 4 vakomana 3 nemusikana umwe chete saka pavana 4 izvo zvizvikasara baba vangu navatete mukoma wababa akafa mukoma wababa mumwe akafa saka baba vangu chaivo nyakundibereka kuti tifambira nyaya dzemwana uyu kana kufa havatobvumi havatodi nokuti kune hazvanzi yangu iriko inoita seyakarashika njere nofunga kuti vanenge vachitya here kuti pamwe pane zvavanenge vachiziva here pazvanzi yangu handizivi havatodi kana kusumuka kana kudii. Ukafamba namai vangu inini nababa vakasiyanawo futi tiri vadiki asi takavatsvagira pokugara ndikafamba namai ndo vanova pandikapedzera kufamba naye uyu pane umwe waita zvechiprofita akahaka mhepo here papopo yakataura zita ramai futi ichiti haanaki saka mhepo yakabvunzwa ikataura zita rani ramai vakandibereka saka kuti uzive kuti problem yachona iri kubva papi ichiinda kupi kana kuti inopera sei because vabereki vangu vese havadi zvekufamba ende mufamily medu muri kufiwa nenzira dzakasiyana siyana kusanganisira mazera angu inini anaye titori nevakomana 2 vakatoshayika mumwe akatoshayika 2022 angangori navana 4 mumwe akashayika nonga ari akutanga kuenda form 3 angoti gumbo rikangopera ndo pakatanga kuti family yese tisawirirana zvakanaka saka pari zvino vamwe vanotyawo kufamba asi vanenge vachidawo kufamba vamwe vanozvifambira kusaidi kwavo vachigadzirisawo zvekusaidi kwavo asi havatiudziwo isifanika seni sezvo ini ndaimbopotawo ndichitiwo kana ndomonotsvagawo mari kana kunze ichidzokawo muno saka problem yangu yauya pamwana uyu ndo yandisitsawo pakadai so kuti ndizive because chanyanya kundisitsa pakadai pana sekuru vamwe vandakambotaura navo vakanditi ndiri kuSouth Africa vakanditi uya kunoko ndobva vandiudza mari yavakandiudza
ndibva ndaunganidza mari iya. Pandikaunganidza mari iya ndava kubvako ndikati sekuru ndakudi ndava kuuya. Pandanda kuuya paya pandisvika pabed bridge ndichibva ndatorerwa mari iya yose nemapurisa ekuSouth Africa. Vakabva nditorera grocery, vakabva nditorera hembe dzevana. Ndichiinda kupi? Iwe hausi muZimbabwe uri muSouth Africa, dzokera kwauri kubva. Ndikati mogonditi handisi muZimbabwe ndiri muSouth Africa, ndidzokere kwandiri kubva. Ini muchigwa ndichitaura shona nenyaya yekuti zvihembe dzandinenge ndakapfeka kana kuti chii. Ndobva ndatonzi adzokera uko, ndobva atondidzosa kugedhe riya, ndobva ndatongoita zvekupindawo maipinda nevamwe musango. Mandikapinda nevamwe musango, mari yandandasara nayo iyoyo ndiye ndanga ndakaisa pai mubhutsu, ndo yandikapinda naye musango. Pandikapinda musango manje ndichidza sekuru waya kuti sekuru ndabihwa mari zvakamira zvakadai. Iwe sekuru vemene vaiti uya kupi? Uya kuno muzukuru, usatya, uitora mwana wacho uye naye. Saka pandikauya kunoku ndichinotora mwana kumusha, ndichienda kuna sekuru vachona, ndakasvika kuona vavanoshanda navo vaya. Vavanoshanda navo ndobva vanditi hatigoni kuti tikubatsire pasina mari. Ndikati ndokumbira kutaura nemunhu wandichitaura naye pafoni, ndimbomuonawo hangu pamwe. Ndikangomuona ndobva ndaziva kuti ndasvika papi ipapo here kana kuti hapasi. Zvikanzi havaonekwi, chitodzokerai. Saka zvadaro ndobva ndikadzoka ndikarara paMbare apa papolice station. Pandarara paMbare papolice station ndo vakanipawo nhamba dzekwaTete Tuda. Ndobva ndaendawo kwaTete Tuda nemwana wangu. Saka pandakaenda kwaTete Tuda mukufonerwawo nevanhu ndo vamwe vakandifonera vakati chimbobataiwo mukomana unonzi mukoma Robert here, mutaure nawo pamwe vanokwanisa kuita sei kukubatsiraiwo panyaya yemwana wenyu. Ndo mabatira ndakavaita panhamba dzavo nedambudziko rangu remwana wangu wandinaye. Kwasi izvozvi kwanditotogara kune kwamukoma wangu vanotoitawo zvokurojawo. Saka handizivi, unongoita seunoremedza vanhu pamba pavo. Ndo chimiro chakaitika, chimiro chandinacho inini pachangu pari zvino. Saka vana vese vatatu ava vari kugara kupa? Uyu anga achigara kumusha, mukuru wachona anga achigara kuchitumbiza kwandanga ndiri kokoko achipinda chikoro. But ndakanzwa kuti ivo vacho vaigara naye achipinda chikoro nokuti ndini ndaimutumira mari. Havasati vandiudza kuti mwana takamudzosera kumusha kuti hachadzoki. Ndakangoonawo meseji yangosendwawo namai, handizivi kuti chokwadi kana kuti kudii kuti vakuti apindire kupi kumusha. Ini chandanga ndatomumbisirawo kumusha ikokoko. Uye ndandawa kuti kune vamwewo vaigona kumbunyikidzawo semwanasikana ari munhu mudoko, ugona kumubunyikidza kana kuda kumuabhisawo indisipo. Kwezi hapana mai havagari pamba. Munhu anombotiwo kana akanzwa kuti uko kune muprofita kana kune chiwi angofambawo achiendawo ikoko. Kana vakafambira ukavatumira mari havadzoki, vaigona kungosiva vari vega vana ivavo vasina kana anovaona. Saka mudiki vachona, mai vachona, ndakava kuti vakauya vakavatorawo kutanga kumwedzi unoyu. Saka pavaya kuvatora, ini havasati vandifonera kuti vakatora mwana. Handitombozvizivi kuti vanaye kana kuti havana mwana wachona. Asi haana problem yaanga anayo yandandichiziva. Uyu ndiye anongori neproblem yekusataura chete, ende kuchikoro asati oenda. Ndazva muchiti kuparadzana kwamakaita nemudzimai wenyu yakanga ingori nhau yekuti makavabata nechikomba. Ko vana ava, makore vana ava haabvumirweka kuti vana ava vagare nababa. Makambodii kuenda kwamakaroora kunotaura kuti tanetsana, ko vana madii mambovatora kuti vawane pekugara pakanaka. Nanzwa muchiti munobhenda kuSouth, munobhenda kupi. Vana vanosara iko zvino hamusi kutoziva kuti mudiki wacho ari kuna mai here. Muri kufungidzira kuti vanenge vakamutora kana kuti hamusi kunyatsoziva kuti vana vari panzvimbo yakaita sei. Zvanga zvakadii kuti munotaura nekwamakaroora kuti madii mambondigarisirawo kana mambondichengeterawo vana kwechinguva ichi ndichimbotsvaga kuti ndoita sei? Alright, icho kwandika ndakaroora because pane nyaya inotonetsa yekuti ivo mai vachona pavakainda 2022 vakainda 2022 vakadzoka dzadza 2023 muna December. Pavakadzoka vaitaura kuti murume wakaita kupuhwa newe kumba kwavo chikomba ichi. Saka inini zvakandiremera kuti nditaure, nekuti ndikataura navo vacho kumba kwachona hakuna anoda vana. Because pese paakangoenda uku, uyo paakangonzi auya here neungano zvimari here kana kuti nei, vakabva vatouya kudzosa vana kumba.
Saka pavakakusiya vana kumba ndikati sezvo vana vari vani vari vangu handingavasiya hangu vari musango. Ndaifunga kuti pamwe mai vangu vanokwanisa kudi kugarawo navo vachivachengeta vachiita sei kusvika woenda zvowanawo munhu anokwanisa kudi kugara nevana. Zvino situation yacho yaunozonzwa muraini manje kuti vana vanosara apa vachidai vachisara apa vachiita so mai vasipo, kusanganisira ndototadza kunzwisisa kuti ndingapaitawo sei ipapo because vanhu vokumba kwavo kwamai vevana ava hatitowirirani zvakanaka nekuti ndivo vanonzi vakatsvagira chikomba mukadzi wangu chikomba. Saka kuti ndizive kuti ende futi naiye wacho kwandaimbofamba anga ane nyaya dzakaita kufanana neidzodzi dzokuti ainzi mukadzi wechi akapuwa munhu vaya vanenge vemhepo ava vechivanhu ava ndo matauriro azvaituwa. Ina handinyatsi kuziva because taigara tinetsana nekuti ivo vainditi iwe unonamata. Saka kunamata kwaunoita toda kubvisira mukadzi waunaye ipapo because utikanganisa kuti kuita zvatoda pamwana wedu. Saka ndo nyaya yandinayo inini. Nesikara ndati zvikangofanana chero kwanenge ngobatsirika mwana wangu hazvinei nekuti abatsirwa kupi kana kuti aita sei. Chandinongoda kuti mwana wangu abatsirikane kusanganisirawo neniwo pamatambudziko andiendi nawo ndibatsirikanewo semakuriro atikaitawo iwayo. Muchiti tete ndovega vasara kusaitwa nababa, hamuna kumbokwanisawo kufamba nawo here tete sinzi baba namai vasingadi zvekufamba? Alright, vatete manje vane nyaya dzavo. Vatete vedu isusu ing'anga. Saka vatete vedu isusu hairi ng'anga kudaro kuti ufambe because pane unyerekupe huripo hwokuti panonzi mbuya vakabereka baba vedu isusu vakaroorwa nemukadzi wavatete wavo. Saka varoorwa nemukadzi wavatete wavo manje nyaya yakaitika ndeyekuti baba vakanga varoora mbuya vanga vakura. Zvanga vakura kudaro vanga vasingachaoni here. Mbuya munhu anga achimwa doro. Saka waibuda mumba achinoita zvikomba kuzhe achiuya mumba. Ndo panonzi ndo pakazvarwa baba vangu navatete vavo. Saka kuti ndizive kuti ukati vatete ngatifambei vanoramba. Ndofunga kuti vanenge vachirambira nyaya idzodzi dzere handichaziviwo because idzi nyaya dzekuti chero ukaenda pamaprofita chero ukaenda kupi unongosvika uchibakwawo nyaya iyo chingonzi mutupo wamunoshandisiwa hausi wenyu, senemiya unoshandisiwa haisi yenyu. Saka vatete ukavataurira nyaya yakaita sei kuti ngatifambe vabvumi, havatombobvumi. Ndingatoti last of last year mukoma wangu andotevera ini because isusu inini baba vangu inini namai vangu vangotita tiri 3 chete. Inini vakomana vaviri nemukomana 1. Mukomana wokutanga last year akatorohwa nemvaura iya yekuti unoisa marasha mumvaro ida kutsvaga kudzihwa ari mulodha. Then ndobva atombonyarara zvekutomboshayikwa chikutomboshayika chakuti washayika ari muchipatara nonga zvekuma 6 hours ndobva zvitanga kekumuka. Akafamba azomuka? Ya, ichokwadi. Akafa ndobva azomuka. Pakamuka ipapo, paakafa ipapo akamuka, vatete ndo pavakauya tikataura nyaya yekufamba maringani nemumwe mukomana anga afa gore ranga richangopera kuti pane nyaya iyi inoda kuti ifambiwe nekuti mukomana uyu mafiro aita haana kunaka, panoda kuti ifambirwe nyaya iyi. Vatete vakati hongu tofamba. Ndobva indashawa mari yekuti ndinde kumusha kwako nevamwe. Ivo ndobva vanofamba vakanosvika zvesho vakabaviwa kuti hamune munhu ari kuchereketa mumusha. Saka munhu ari kuchereketa mumusha pavakaenda kwacho havana kumudoma kuti uyu ndio munhu ari kuchereketawo kana kuti ndio munhu anozvinhu. Vakangonzi mufanira kuti munhu iye auye pano nezvinhu zvake, endai munoshandisa zvakati. Ndobva vaenda kumba kuya. Pavakaenda kumba kwakadzoka vatatu, uku kudzoka vaviri, uku kudzoka mazuva akasiyana, havasi kudzoka vese nguva imwe chete. Saka kuti uzive kuti vana vatete vakaendawo nababa vangu vachifambirawo nyaya dzavo nonga kwaya kuda kunovharawo zvavo here. Ava vaenda kunovharawo zvavo. Saka family yedu isusu haina kunyatsa kubatana, asi varipo vanotoshuva kuti zvinhu zvakaita seizvozvo zviita sei tibatane. Varipo vanotoshuva kuti kana mune zvinhu zviri kutishungurudza because hasi kushungurudza ini chete, zviri kushungurudza vamwe vakatowandawo. Varipo vanotoshuvawo kuti kana pana anokwanisa kutibatsirawo zvinhu izvozvo zvibude pachena zvese because
mukomana wakafa wandikutaura wakapedzisira kufa angonzi TB. Ndobva aita 3 days achimwa mapiritsi wayo, ndobva anzi hachaioni nadhokotera, ndobva anzi shuga, ndobva aita nonga 4 days 5 days anzi hatichaioni, ndokuinda kumba ndokunogara kana nadhokota achirega kumwa mapiritsi. Pasina 4 days 5 days ndobva afa, angofuma akafamba. Saka paangofuma akafamba, mukoma wake iwe nekuti ndiwo kwaba mukuru ndiwo kwababa vakuru, mukoma wake ndiye anofungirwa nevanhu kuti ndiye ane chokuita nemafiro ari kuita vanhu, nechikonzero chekuti iye anonzi ane urombo, anoita zvemining. Saka mushure mekunge atora mafoto emukomana uyu akafa, akatora mafoto emukomana wakafa, mukadzi vachona akaenda kuseri kwemba akaratidza mwana mai guru achitoseka kuti haona zvinoita munhu kana akafa, achitoseka vamwe achichema. Saka auzozivi manje kuti ichii chanenge chizama kuitika, kuti ndivo here vari kukonzeresa. Because ndipa mwana wangu amai guru vavo vakatotaura kuti uyu haafa akataura ende haafa akafamba, asi mukufamba ndakafamba naye akakwanisa kudi kufamba. Problem yangu sara yekutaura iyo yavakataura yenu zvake. Because inini ndakatombobvawo voice rangu rakatomboendawo I think 2022 iyoyo ndichiuya kuno kuZimbabwe ndichibva kuSouth Africa. Ndakatoti ndasvika paBeit Bridge nditaurawo navamwe gogo ndaitaura navo kuti ndoda mboyawo ikoko. Voice rangu ndobva rainda zvokuti zvandaida kufambira zvekunotaura zvemwana wangu uyu handina chandakakwanisa kunotaura ikoko kwandikasvika kwagogo ikoko. Ndakatongosvikayo gogo vakutorapa inini voice rangu kuti riuye uyu mwana ari kumusha. Saka kuzoti ndidzokere ikokuya manje kwagogo, pandandoti ndoda kudzokera futi ikokuya foni yangu ndobva yabiwa. Pakubiwa kwangu kwefoni ndobva ndatowanewa basa kukwekwe, ndobva ndadzoke ndobva ndaenda noshanda kukwekwe, ndobva ndakazofamba naye uyu akatanga kumboti taurei 2 weeks dziya, ndobva atadza kutaura zvamu chose kusvikira pari zvino. Pagogo handina kuzodzokera nechinangwa chemwana uyu, ndandadzokerawo nyaya dzangu dzemari. Wezi handivanga vati kupinda kunodipa mari nokudii kunodipa mari. Saka mari yangu inini yandandashandawo kwandandashanda kumaChina uko ndakainyimwa, asi pazita pabhuku ravo pero yangu yanga itoripo. Ndikazonzi handozokupa after mwedzi unouya, ndikatomboenda kulebha. Vokulebha vaya vakandinyorera tsamba ndikanovapawo kambani yacho yemaChina iya. Pandakavapa vekambani yemaChina handobva vati urai tozozviona, ndobva ndanzi after 7 days unodzoka kuno. Ndadzokera kuLebha after 7 days ndichitosvika inini ndakatosangana nemunhu wekubasa kwandaibva, ndakatomuona ndiri pamukova dai aitosiya mari, aitonzi handei mukomana uya ndei mukomana uya uya, mari yava aitodhiswa vaya vekuLebha. Ndichingopinda ndikati kwenini manje ndozvifambisawo sei, ndikudawo kamarita sei kuno kwana chandiri kudya vana vangu vari fani nenzara. Zvikanzi newekuLebha vaya haona plani shama itiona plani because kambani kana yaiti inozokupa mwedzi unouya wotomirira mwedzi unouya oyo. Ndikati zvino zvinozoita here, zvikanzi kana une imwe plani kana uchigona kungofamba unongofamba. Saka ndakazotofamba kubva kukwekwe ndikasvika toda kusvika kubvuma uko, ndonge ndakaita 2 days chaidzo ndichifamba netsoka. Ndobva ndikazoona munhu akandibatsirawo nelift kuti ndisvike kumba. Saka problem iyoyo pane munhu wekutoti mukoma wangu andotaura akakufonerai kuti mazuva ano uri kuita nezvei kana kuti uri kuita sei, otozati basa rako irororo. Pasina mwedzi kana kuti 2 weeks pane zvotoitika pabasa, mari yako inogona kusatobuda, kana kuti iwewe wega unogona kutongoti chandiri kuwirawo panapa chii, nekuti unenge wangoona situation inenge iripo panguva yachona ipapo. Ndozvinhu zvatosangana nazvo izvozvo. Ndida kupendera pane pandisina kunyazonzwisisa. Ndanzwa muchiti pane mweya wakabuda here uchitaura kuti mwana hanaki, pakafamba sei papa? Mweya uyu wakabuda uyu waiva munhu waiva muprofita, vakaita kuhaka, vaiti kuhaka here mhepo iri papa kuti itaure yega. Ndobva yabudisa zita remubereki wangu ichiti mwana uyu haanaki uyu. Saka vachipedza kudaro vavaya pavakamushandisira munamato yavakamushandisira paya, ndopavakauya kuno kuchitungwiza wiki rekutanga achitaura, rechi2 achinda kumusha ndopakandotanga unonyarara. Asvika kumusha anga atori namubereki wangu inini vaanogara navo, ndo mafambiro akaita
nyaya yemwana wangu uyewo. Tichida kupendera baba, ndezvipi zvamungade kubatsirwa nazvo kumhuri yeZimbabwe takatarisana nedambudziko remwana uyu, pamwe chete nevamwe vaviri zvakare vamusiri kuziva kuti upenyu hwavo uchazovei ramangwana, nekuda kwekuti izvezvo mumwe wacho amuzoti ari kuupe mumwe wacho akaendeswa kumusha zvakare, ndiko kwamuri kutaura kuti uyu akaenda anosvika asingachataura kumusha ikoko, ndiko kwakaenda musikana mukuru. Ndezvipi zvamunoda kubatsirwa nazvo imimi baba? Inini pari zvino rubatsiro ndoda ndotoshuva vanoda kundibatsirawo nepekugara, then nekuti mwana wangu uyu akwanise kutaurawo kusanganisirawo nevavo, because handizivi kuti ramangwana ravo rakamira sei, kuti hapana here vakakanganisiwawo sezvo ndingoriwo munhu wenyama. Ndingoshuva kuti kana pana vanokwanisa kundibatsirawo vana vangu vese vava vese vave vanobatsirikana, because problem yandinayo iyi idiki zvayo kune vasati vasangana nayo, asi kusaidi kwangu inini yakandiremera. Yakandiremera because mai vangu, baba vangu hapana vanoda kumira neni kuti ndifambe nemwana, kusanganisira nemukoma wangu iye unorwara wachona. Ava ndo kumapostora eAfrica, saka kuti vainde uku vanenge vachiti hei, asi vanenge hatizoziviwo manje kuti munhu kwaasera ndokupi. Handizozive kuti munhu kwaasera ndokuti indoda kubatsirwawo ipapo. Ni zvangu zvimwewo zvokuzvishandawo zviya ndozvikwanisa kuitawo mamwe mabasa akaita sekurufa dzimba, mascotch roof aya ndoataingoitawo tiri kuSouth Africa, then nokuvakawo nokuchera mugodhi, kana zvaro rokutengesa chero mubhawa chero pai, mabasa andingamboitawo iwayo. Mabasa andingamboitawo kuti ndongodawo nzvimbo yekuti kana pana anongondiwanirawo kuti chero akandiwanirawo kona ranenge angondiwanirawo kuti uya uite uri papapa, nevana vangu ndichivaonawo ipapo. Ndingori nevana vangu ndichiona kuti ndavabatsirikanawo seiwo, kana vachizodawo mari vanenge vaida kubatsirwawo ininiwo ndichishandawo ndongozovapawo muripo vanenge vachidawo. Ndo chichemo chandinacho chaicho chakanyanya kukosha. Ndanzwa muchiti muda kutsvagirwa pekuti mugare nevana venyu vatatu ava. Hamusi kuda here rubatsiro rwekuti zvichida, ndanzwa muti amai hamusi kuwirirana nemhuri kwavanogara kana kuti kumba kwavo, kuti mukwanise kuvapa vana kuti vagare navo sezvo vana vari vadiki. Hamungade here rubatsiro zvakare kuti kana kune maorganizations anokwanisa kukubatsirai kuti pamunowana pekugara ipapo amai vakwanise kuti vaonewo vana vavo, kana kuti muchimboendawo nevana ava, kuti vana ava vanodawo mubereki. Munozokwanisa here manje sevasikana vaviri ava, munozokwanisa here kuvagezesa, kuvatarisa sevana vasikana? Havana kukuremeraiwo here baba? Alright, rubatsiro ndoruda, rubatsiro ndiri kurwida. Musikana i1 ndo mukuru wachona. Vakomana vaviri havana problema. Musikana i1 haatokura, akutoda kuenda grade 1, zvizhinji zvacho unozvikwanisa hake, unogona kuita ega, asi semwana wake unenge uchida mubereki. Kana pano vanenge vachikwanisawo kundibatsirawo nipo vanogona napo, handingavarambi, because chandotsvaga kuda kubatsirikana pavana vangu, because vana ava vachiri vadiki, zvesho vanoda kuchengetewa. Saka kana pano vanokwanisawo kundibatsirawo ipapo, kana kuvanodawo, nokuti uyu problem iripo ndeyekuti mai vacho vachinda vakainda zvese nehembe dzevana, vakatora mabhebi kadhi avo ekuzvipatara ekuzvarwa kwavo aya. Saka vanoda mabhedhi. Ndikataura nyaya yemabhedhi kuna mai vachona, hapana anzi yavanondipa yekuti uya utore mabhedhi tozodini, hapana kana zvavanomboita. Vanongoramba vakangoti hatozozviona, ari kure. Ndichiti kuvana vada mabhedhi, ndikanzi uyu une problem wakazvarirwa kuSouth Africa nemudoko wachona, uyu wacho wakazvarirwa kuMukwekwe. Ndikati handivane mabhebhi kadhi here, ndongotaurawo ipapo panotorwa vanhu, kana pachibhadharwa mari tobhadhara vana vawana mabhedhi ekuti vaende kuchikoro. Ivo havatodi, because shotondiremera inini iko zvino sezvo ndisingashandi, ndodawo kuti vaende kuchikoro, asi mari yeschool fees ndo inotondinetsa izvozvo. Ndisika ndichiti kana pano vanokwanisa kundiwanirawo chero basa rekushanda
ndikwanise kushandira vana vangu ivava kuti vaende kuchikoro. Iniwo ndiri muno ino nyika ndichirega kudzokera kwandandiri uko, ndichimbogara muno ndichiona vana vangu kuti vangabatsirikanawo sei. Kana kukawana vanoda kuvabatsirawo vari pavari ipapo yanchivaona hapana kushata. Zvese zvese zvingori right. Mati vana venyu vakakura sei kuitira kune vari kukuonai zvichida vamwe vane zvipfeko vamwe vane zvakasiyana siyana vangade kuziva makore evana? Alright, musikana ane 8 years. Mukomana uyu akuinda mu6 izvezvi. Wokupedzisira wachona ndowa 2021 mukomana, but angori pazvakafanana neiyoyo. Ndo chimiro chavari ichocho. Saka 8 years, 6 years, 4 years. Yeah, 8 years, 6 years, 4 years. Ndo vana vandinavo ivava vatatu. Vakomana vaviri, 1 musikana. Manje pakanzi pada kufambwa sekutaura kwamaita kuti condition yemwana uyu yakatonzi inoda vechivanhu kana kuti vana madzibaba, muchakwanisa here manje kuzotsikinurana nehama? Ndazwa muchiti hapana kana anoda kusimudza musoro kubva kuna tete, hanzvadzi yababa, kubva kuna baba, kubva kuna amai. Hanzvadzi yenyu ndanzwa kuti ine urwere huru pairi, even mukoma. Pane here manje anozokwanisa kufamba nemi zvichida zvanzi uyai newe ukama, hamungazobatsirwe kamatara acho mungori imimi nevana venyu, panozodawo veukama. Muchakwanisa here kuzovatakura vanhu ivavo kuenda navo kwamunenge manzi mubatsiro? Hongu, vamwe varipo vanoda kufamba, vamwe varipo vanoda kufamba, vandotozivawo kuti ava vanoda kudi, vanoda kufamba. Kusanganisira namai nenyaya yemusikana vanogona kuuya. Baba ndo vandona madhauti navo kuti baba vangakwanisi kuuya, asi kana pane zvimwe zvo zvataitwa kuti vadi vauye. Asi vamwe varipo kusanganisirawo kana mai guru, vamwe varipo because madambudziko aya handisi ndega ndiri kusangana nawo kusaidi kwangu. Vamwe vatoshaiwa dziri mari chaidzo vapedza kushanda, saka vanenge vada kunyatsa kuziva kuti chii chiri kukonzera zvinhu zvakaita sezvizvi. Vazhinji vachona vanoda kunyatsa kuziva kuti ndiani ari kukonzera dambudziko iri. Then kana achioneka munhu wachona, vanhu voona kuti vogara naye pasi sei, zvinhu izvozvo kana chitorwa zvotorwa vanhu togona kuwirirana mufamily. Ndo chishuwo chine vazhinji kusanganisirawo neni pachangu wenini. Ndo nyaya yandinayowo. Tinotenda baba. Mazvinzwira muri eZimbabwe, baba vandakagara navo pano vane kushushikana, vane kurwadziwa, vane kutambudzika nekuda kwemwana komana wavo wechipiri. Vanoti iye paakasvika gore ne9 ndo paakatanga kubuda ropa rine furo mukanwa make. Kubva ipapo haana kuzombobvira ataura zvakare, asi vari kuti pavari kufamba kunobatsirwawo kuri kubuda tsanangudzo dzakasiyana siyana dzine chekuita nekudzinza kwavaberekwa. Zvimwe zviri kunyanyovakatyamadza ndezvekuti pavari kufamba mwana akatombotaura, asi paakadzokera kumusha kwavaberekwa akamva arasa izwi zvakare. Chimwezve chiri kunyanyovatambudza ndechekuti pavanoshanda havapiwe mari yavo, pavanoshanda vanongonzi tichazokuona, mabasa anongopera zvisina tsarukano. Mudzimai akaenda hanzi mushure mekunge ndamubata nechikomba, asi mukutaurirana kwatakazoita ndakazonzwa kuti aiwa chakanga chisiri chikomba kwavari nekuda kwekuti murume akatsvagwa nemhuri yemudzimai kuti aiwa uyu ndiye watinoda kuti ave murume wako. Izvo zvasakisa kuti mhuri iparare. Sekunzwa kwamaita vane vana vatatu, musikana ane 8 years, mukomana 6 nemumwe kupedzisira ane 4 years. Makatarisa mhuri yochengetwa sei? Baba havashandi, vana vadiki. Vataura kuti chekudya, pekugara hapana, ndinongofamba nenyika kwandiri kugarawo ndinenge ndakuona sendiri kuremedza vanhu. Kana dambudziko rawira tese mumwe wedu anenge achida kuti tibatanidze maoko semburi yeZimbabwe tobatsirana nemhuri kuti dambudziko iri risvike pakupera. Tiri pano paZim Newsbeat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyoti, chiti chisarai.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.